Ndichikugamuchirai zvekare pano pahadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyu 1 pa this YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera panapa pahadzirari 263 uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva, misi nemisi. Handiregere kukuzivisai nyaya dzangotsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Unodziwanira pano pahadzirari 263. Vadikani, ndine vhidhiyo raApostle Chivhayo apo pavanga vachitaura vachiti munhu wese akarisivha mota kubva kuna Wicknell achachema, acharutsa. Hanzi paHarare pacharutswa. Ndinokumbura kuti zvanofunga mucomment section pamusoro pevhidhiyo iroro. Vamwe ndo vari kuzobuda masisi social media according nemacomments atinenge tichiverenga vachiti Apostle Chivhayo ijealous, kurwadziwa nezviri kuitwa navaWicknell Chivhayo. Vamwe ndo vanoti ichokwadi zvataurwa naApostle Chivhayo. Vadikani, ina handizive zvauri kufunga izvezvi kuti uri kufungei pauchaona vhidhiyo kana pauchapedza kunzwa zvataurwa naApostle Chivhayo apo pavanga vachiti wese zvake akarisivha mota kubva ikoko achachema. Unodii kuzvishandira nechiziya rako wodya cheziya rako? Ndo mutauro wavanga vachizvita vachiti, ende havana kutanga nhasi. Mavhidhiyo avagadzira vachitaura izvozvo ati one day, ende ese ari pano pahadzirari 263 vachingotaura kuti muchachema, kuchachemwa, kucharutswa. Ini nderimwe vhidhiyo. Unobvumirana here nezvataurwa nemunhu waMwari? Ndo mubvunzo wandinawo. Kana usingabvumirani nazvo, comment section ndenyu. Vadikani, chimwe chiziviso, tine WhatsApp channel yedu yatakavhura. Handi tinofollowa takati one day, link ririmo mucomment section. Wapinda mucomment section unoona pakanzi WhatsApp channel link reblue, obva wari pressa unobva waendeswa kuWhatsApp unofollowa hadzirari channel. Ndatione this video. Mucharutsa baba. Kana uina bhururu ari kudrive mota yakatengerwa naChivhayo, mutaurire kuti zvanzi naChivhayo mucharutsa zvamuri kudya izvi. You will vomit up the morsel you have eaten and waste your compliments. The compliments you have been receiving all these days, you are a say urimbinga urimdara. They are going to go to waste. Pacharutsiwa zvekuti du paHarare. Nevamwe vanhu vanonzi havasati vamborutsa vacharutsa wena. Things are going to get bad. They will vomit. This is my first prophecy for Zimbabwe. Hanzi naChivhayo pacharutsiwa paHarare. Veringa here shona murando waMwari, tiri maziso kuti mashona. Vamwe vanonetseka. Dati nini paHarare pachaita sei? Pacharutswa. Mucharutsa zvenyu imbodyai. Nevamwe vanhu vanga vaine chimiro. What hurts me is that there are people who didn't need these cars, who are comfortable with their lives. They work hard to earn a decent, honest living. Yes. Their only mistake is they ate a morsel. They received a corrupted gift. And when the day of vomiting comes, your wife is going to ask you, why did you receive it? We didn't need this gift. Look at how you are vomiting now. Is that not your lung you have vomited there? Oh, okay, it's not your lung. We thank God. Charutsa usvika vanhu vakufunga kuti nechitaka chako chabuda.